Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Masimbere. Aya, mapindiro dzematare mamwe matare. Aiwa. Mapinda arimo. Muno tinotombwa haa tinombogadzikana pasi. Aiwa ndizvozvo. Eh, hakuna musha usina matare, musha ukazadza matare unopedza. Matare asi ekuudzana namukadzi. Aiwa ndizvozvo. Ndiye kutoti dare riende mberi. Saka tinotombogara pasi tombogumana musoro ari kupopotera kwedu. Iwe iwe ukazopafambisa sei ndoti dare racho Aiwa riswa. ndizvozvo. Ndizvozvo. Mabvepi. Inini ndabva kuBohera. Oh, Bohera papi? Kwa Nerutanga. Nerutanga. Ndi muri pasi pa chief ani? Chief Nerutanga, Bohera West. Oh. Hongu. Handiti ka. Hongu. Zita ndiani? Takudzwa Marumbei. Takudzwa Marumbei. Hongu. Aiwa pakanaka. Dear. Mutupo ndiani? Mutupo Moyo. Oh. Hongu. Wafamba sei nhaiwe mwanangu kubva uko? Ah. Hakuna hama here mumba? Hama dziriko dzakazara changamire asi kungoona kuti hapana ari kumira newe saka unotoona kuti rega ndizvifambire ndega. Kungokwirawo mabhazi wokumbirawo paunenge wadzikira ipapo wokumbira anokubatsirawo kusvika pama pamichovha yaunenge waunenge uchida kuenda ikoko wokwirawo kusvika wasvika saizvozvo semauyiro andakaita. Saka unotofamba nedunduru mwanangu? Hongu changamire. Une makore mangani? Ndine makore 25, 25. Mungoti badzi akomana nhamo dai Mwari achiipa munhu ati kureisi. Handizve? Dzimwe nhamo hadzizive pekugara. Zvino akambofambawo here mukati menzvimbo dzematare? Ah, inini zvati ivo veukama. Iwe kana veukama. Eh, inini pane kwandaka kwandakaendawo kumwe chete. Alright. Hongu. Veukama. Veukama hapana. Akambofamba. Hapana. Kana. Kana kumwe chete. Zvakanaka mwanangu. Totenda. Panapa mhinduro dzepano ihongu kuiti matara ako ndichangokuudza hako zvinoitika kana kuti zvakaitika sezvo uchiri pwere dzimweni dzenguva unotadza kunyatsonzwisisa kuti mamwe matare mahombe anorevei asi ndichangomareva ndiko kuti ndizoona matangira andinoita kukubatsira pamusoro pemaziso ako aya Fambe. Kune akambokutsanangurira here kuti mukati medzinza rekwako mune ushereketwa hurimo husingadi chakanaka mukati mekurarama? Hongu. Vanhu vemukati memusha wako vane kubata bata kwavanoita kwekuti chero nevanasikana chaiko havagone kuvaka misha yekuti vanochembera vari. Ichokwadi. Hongu. Mwana musikana akapinda mukati memba anotobuda badzi. Hongu. Vamwe vacho varimo mukati medzimba iroro rumwe rumwe kudai vane misodzi pamatama. Ndichocho. Vamwe vari kutogadzirira kubuda kutaura kwandiri kuita. Ichokwadi. Zvekuti ucharinzwa kuti aa kune vauya futi nevana vavo. Ndinotenda. Asi vabereki vako kana kuti hama dzemukati medzinza rako dzirimo mukati memusha uyezve munofiwa mukati memusha zvisinganzwisisiki. Hongu. Kuti vanhu vari kuparara nei mukati memusha hapana anozvifambira. Ichokwadi. Vanhu vese vanenge vakanyarara vakatarisana kudai. Ichokwadi. Kuroyana kunoitika mukati memusha wako mukazhinji munhu akanzi aroyiwa mukati memusha wako haagoni kuzorarama makore mazhinji. Ah, ichokwadi. Uyezve iwewe kuti uzoita bofu hausiwe wega wakatanga kuita bofu Hongu. mukati medzinza rako. Ndiri kutoona zvangu mutororo wevanhu vakatomboita mabofu mukati memusha wako. Ichokwadi. Ukazvinzwa hako kuti vanhu vakaita mabofu. Saka ranhasi kwauri hachisi chishamiso. Uyo mutemo wevanhu vemukati memusha wekwako. Ichokwadi. Kupota vachishandisa vana zvisiri izvo. Iwewe maziso ako akananaigwa nei mwanangu? Ah, kusatoziva changamire ndinoda kuti zvinhu zvakangotanga ndiri pamushando. Uri kuziva here kuti wakananaigwa maziso ako? Handisi kuziva changamire. Mwanangu kuti uzoita bofu hazvina kutanga kuti nhasi wazongoita bofu. Ichokwadi. Waishanyirwa wakarara. Ndochokwadi. Uchisangana nezvinhu zvakasiyana siyana wakarara. Hongu, hongu. Usiku. Hongu. Hongu. Wainzwa mitsindo, Hongu. wainzwa kunanairwa, Hongu. wainzwa kana kufambwa kana kukwenywa. Ichokwadi. Wainzwa zvinhu zvakawanda wanda mumba maunenge wakarara. Ichokwadi. Hazvina kutanga kuti zvakazoitika. Ichokwadi. Uri panzi pai pai pataura. Pamushando. Pamushando. Hongu. Ah. Vakatangirwa kumba. Ichokwadi. Zvichiitika kwemakore nemakore. Ichokwadi. Uchishanyirwa uchi ende futi kune munhu aitoti usiku hwega hwega aitouya kuzokushandisa kuita murume. Nhasi zvichiri kutoitika changamire. Asi ari munhu weukama zvinyadzise zvacho. Handichamutaura hangu mwana. Ichokwadi. Aita mucheche. Ndinotenda. Ari munhu weukama achipota achikushandisa usiku achikushandisa achikushandisa achivata newe kukuita murume. Hongu. Apedza ipapo wakamborwara mwanangu, ukarerwa nemhasa Ichokwadi. Ukazomuka zvako nekuda kwekuti wanga wachengetwa nemudzimu namusika vanhu. Ichokwadi. Ingadai wakaparara kare kare. Tinotenda. Mhaka nekuti wakatangirwa kubva uchiri mwana mudiki diki. Ichokwadi ichocho. Munhu akauya nani ndiwe? Ndini chakana. Mwana uyu akatangirwa achiri mudiki. Hazvina kuzouya apa nhasi akura zvokuti akungoye kana ashanyirwa pamushando wozonzi aakuita bofu. Zvinhu zvakaitika paari hazvisi zvevatorwa izvi. Zvinhu zvemukati memusha wekwani wekwano. Ende zvanga zvagara zvichiitika asi zvava zvine mitoo yakasiyana. Vakamboedza kuda kumuuraya. Ichokwadi. Mubvunze ari apa kuti anga asingadzipwi usiku. Changamire, zvamutaura handipikisani. Haidzipo. Mwedzi 3 4 yadarika ndakatoita zvekutozovhundukira zvekuita kasha zvekuvhundukira kuhoko watodzipwa mweya wakutoenda. Ichokwadi. Hazvina mwedzi 3 zvaiitika izvozvo. Hazvina kutangira pari nhasi. Dzingava nhoroondo dzekuzonzi anga ari pamushando, asi ndichitarisa mwana uyu akatotangirwa kumashure kwemakore ake mukukura kwake chaiko kuti azotosvike paari ipapa. Inyasha dzaMwari nevadzimu. Ingadai akaparara kare kare akapinda muna Mutuka Nebwe takafanana naizvizvi dai tiri kusangana kuna musikana. Vakamuvavarira kubva kare. Mhaka daka ranga riri kuvabereki vake. Kudai vabereki vake vari apa ndichivaudza daka ranga ririmo mukati memusha wavo. Nekuti daka rakatangira kune vakabereka vabereki vacho vana kurutirwa baba. Ndokatangira daka iri. Nekuti mukasvika mumusha memunhu vanhu vachihasa dzavakamira. Vachihasa dzavakadini? Vakamira. Iye muroora akasvika akagara pasi. Vamwe varoora vakapera kufugwa nevana mumusha. Nyaya ndiri kutaura kai. Handizivi hangu kuti mwana uyu afamba ngei ega. Inyaya yakareba. Kutouya changamire inyaya yekutoti kwababa hakuna baba vakashaika ndine mwedzi 6 mai vakashaika ndine makore 2. Saka kwababa handinambokurira, ndakakurira kumusha kwamai. Vese kubva pakatanga dambudziko remaziso gore ra 2022 pandakaenda kumusha vari makore 3 apfuura vari vanasekuru vakandichengeta kwamai kungondisairira kungoti hatizivewo ndovakazvitsvagira wega kumushando kwangu uri. Saka hapana zvatokwanisa kukubatsira nazvo ndokuda kuti ndovakazvitsvagira wega. Handiti wazviona mwana? Ndinotenda. Panapa ndiri kupuma hama dzababa wako. Chokwadi. Nyaya iyoyi vanoiziva. Chokwadi. Zvawaisangana nazvo uriko unozviziva. Chokwadi. Zvandiri kukurukura zvese izvi hauna kusangana nazvo uri kumusha kwana sekuru vako. Ndizvozvo. Zvanga uri kumusha kwani? Wakapinda mumusha wakaoma. Inyaya yekuti sevana une shungu ende mwana une kodzero yekuziva kumusha kwababa wako. Chokwadi. Asi hauna kuzoziva kuti ikainimbotanga ndati poterere ndione kutungamirirwa pakuita sei ndiziviswe kuti kwandiri kuenda uku kwakamira sei. Ini kana vachindida ndakatovagarira pano ndivaudza huroyi hwese, ndivaudza nyaya iyoyi vanoiziva kuti vakaifambisa sei ende vakapa ipapo utotenda hako Mwari nevazimivi. Ingadai uri muna mupfika nebwe kare kudzinza rako kunofiwa zvisingabviri nevacheche nevacheche nevadiki vane mukaka pamunwa. Unozonzi mwana adai amuka akaoma mwana adai kuti vaone kudya zvavo. Chokwadi. Mwedzi 2 yapfuura. Iwe futi waitaurisa iwe mwana uyu. Ndokuudza chokwadi kudai ndikutaura kudai. Chokwadi. Uyu mwana anotaurisa. Uye zvomboni dzake dzaiona zvepamusha wewaridzi uyu mubvunze anozviziva uyu. Aiona zvinhu zvepamusha wewaridzi zvisina zera naye. Zvaisangana nazvo chokwadi. Uyu ane zvinhu zvaakaona zvakawandisa zvisina zera nekuti aone. Ichokwadi. Zvikanzi unonyepa. Ichokwadi. Unoda kuramba uchiona zvinhu zvemusha muno. Chokwadi. Chokwadi. Maiona chi? Waitosangana nezvakawanda chero kuhope chaiwo waisangana netuvanhu tupfupfupi totoudza kuti nhasi watijuma. Sangana nezvakawanda zvimwe zvinototyisa. Taura tozvada kunzwa izvo. Nyoka chaidzo waisangana nadzo. Famba. Ichokwadi. Dzimwe nguva kuhope chaiwo itokutandanisa. Ko pasina kuhope musha musha kudai waisangana nadzo? Ndaisangana nadzo pamba. Pamwe ndaigona kutosangana naye yakatovata chaiko chaiko. Yavata pai? Kana uchingobuda muruvanze uchingoti kandei nhanho 2 3 kutosangana nayo. Ukatarisa hako zvinhu zviwana. Unenge uri mwana changamira hapana chaunenge Ndo nyaya ndaitaura iyi shumba yaubone. Ndichitaura kuti Munhu usiku haufaniri kuona yandaitsura mwana wako mandiwe ndichiti akazomhanyisa vanhu achiti ndikati hazviitwi zvinhu izvi. Ndiwe mukadzi wanenge wauyu kwaanga ari kwazari uye handiwe yakaita kunzi hazvinetse chirega tichimukwaturisa nezvinhu zvatakazobvisa gore riya. Ndiyo nyaya iyoyi. Chinokuratidza kuti hona zvakaita pamusha ndezvinenge zviriwo pauri unzi ii hona zviripo. Asi zvimwe zvinhu hazvionekwe, zvinenge zvine miko yekuti hakuna munhu anofanira kuchiona kusiya kwemuridzi upi. Iwe pawachiona muridzi waye ari kuchiziva kuti waona chinhu chani. Mangwana waona chimwe, mangwana waona chimwe, waakuchiziva zve. Saka mangwana uchandifumbura. Ndozvawakaitwa mwana. Ndichiregai tivhare meso. Ndandiri kukuudza kuti wakananaikwa mwanangu. Wakasangana nezvinhu zvakawandisa iwe. Kusvika vatonzi zvinganetsa. Chiregai tivhare chinyi? Maziso ari kuona zvinhu zvako pamusha pano. Mwana achafumura musha. Mboni yapinza iyi. Ehe tichivhare maziso yaya. Hapana chinonakidza kutaurawo zvedu kungoti ubatse unenge uri pakubatsira ungaite sei asi zvinhu zvinorwadza. Chokwadi. Zvinhu zvinorwadza ndosaka wakuona kuti vana sekuru vako vakuudza kuti aa kweisinga kubatsira nei wakaenda wega kunotsvaka kumba kwababa wako. Mwanangu. Ai. Wakamuwanepi mwanangu? Akandiridzira chimbiro mbiro kuti amapupu. Iwe wakaridza chimbiro unogona kuchishandisa? Ndochishandisa ndongo ndoshandisa chingwirongwiro zvidiki zvema zvine pekubaya panobatika, panobatika. Saka ndochishandisa ndinotoshandisa kana kutonyora tsamba chai chai asi pakuzorava ndopandisingaoni asi kutonyora tsamba ndotonyora. Ya ndambobvunza iwewe kubva pawakaita bofa apa hama dzababa wako handidzirimo wananyakukuita izvi hanti variko vapenyu ka iwewe vakamboitei nazvo vachiona kuti waabofu eh, changamire pandakadai vana sekuru hanzvadzi dzamai vakanzi nasekuru baba vamai endai nemwana kwababa vake vanoona kuti ndozvaita mwana asi kumashure uku vana sekuru vacho vanga vasingandibvumidze kuenda kumba kumusha kwana baba saka pandakazoenda kumusha kwana baba Maziso enyoka chaiwo chaiwo ndoakanyatsopiwa yaakaona iyo maziso enyoka pakaenda pandakaenda kwana baba vakabva vati hausi ubofu kawo maziso enyoka pakati pandakaenda kumba kumusha kwana baba bamukuru vasara vanova mukoma wababa vakabva vati makuzouya nemwana nhasi kumashure kwese uku mwana maitadza naye kuuya hapana zvatokwanisa kuita saka vakukandidzana uko neuku ndapakati hakuna achakufambira kana kuti achakuda apiwa maziso enyoka ambona bofu rakadai maronipi ah ndenyoka ndizvinganetsa chibva wapiwa ruvara ikoko ukuita bofu ubva wabva pa upiwa maziso enyoka onzi bwa maziso esai saka naye mwanangu wakangoerekana waita bofu ndoda kumbonzwa kuti zvakambofamba sei uzokuitikana zvadai Chekutanga changamire pandai pamusevenzi pandai wakatanga kusvika nyuchi ndobva dzamhara pamusika pandaishandira dzinenge dzakaita maawa maviri dziripo ndokubva dzaenda hazvina kuita mazuva makumbo akabva atanga kudzimba kwevhiki ndobva apora ega svondo rino repiri racho ndopakatanga maziso ndichita kunge ndatosvorwa ndokutanga kumapukuta ndobva rangotsvuka wanga wari mugovera svondo rungwanani ndobva ratomuka rekutanga rakavhara kunge munhu arumwa nenyuchi zvekuti raiita kunge riri kubuda urwa kuita kunge riri kubuda ropa zvekuti kurigumha kudai raisa rimwe racho rinobva rangoita vhiki rimwe chete rinobva ratanga zvimwe chete izvozvo ramuka rakavhara ndokutanga tosatoona ese ese kana nemi makamboonawo ubofu hunonzi munhu maziso ese kamwe chete zuva ranhasi remangwana kana kuti svondo rinouya kati ese maziso ane kuita sei vanhu vanoita Saka iwe wakapinda musha ukatambirwa zvakanaka. Musha kwana baba. Havana kunditambira ivo kuziva kuti mune mwana vaiziva bamukuru vasara. Asi pandakazoenda ndakurwara havana kutonditambira, takasvika vauyawo kuno kuguta ndokuvachaira nhare vakati ko auya kuti zvaita sei pese apa aidi kuuya. Dzatinosangana nadzo mumakomo dzi ndozoona maziso ake akaita chivandiri kutoona ipapo. Hakuna ubofu hwakadai bavi vemoyo, hakuna ubofu hwakadai. Kubva gore randatanga kurwara, Chireketerwa. Gore randatanga kuita bofu, musi wandangoti pandaenda kumusha, zuva randangotanga kuti ndarara, kubva ipapo kusvika nanhasi ndingorota ndichishandiswa kuitwa murume. Kuti uitewo musikana haranga inenge akunzwisisawo dambudziko kuti aone amuite svondo, anobva atongokuramba, hapana kuti kwamunoenda kumberi. Zvatopera. Pane mwedzi wambudzi wegore rapera, umwe anga auyawo angondiona kwemazuva mairi achindibatsirawo basa pamba ipapo, achirara kumba mumba imomo, kwaingorara kunge hanzvadzi nehanzvadzi. Nanhasi zviri kuitika. Saka izvezvi unoshanda here, mwana? Hapana chandichakwanisa kuita. Haushandi? Ndizvozvo. Saka unorarama sei? Kutorarama. Toda kuti undikurukurire mararamiro auri kuita ese. Tinotenda. Kurarama kwandiri kuita izvezvi kutongorarama dzimwe nguva, ndikawana vanondipa mbofana, ukaona vanokubatsirawo vatorwa, ndo mararamiro andiri kutoita. Vanhu vandiri kuti ndiri kuda kutaurawo navo vevamwewo vekuti vanoda, vanenge vachida kukubatsira kana nezvemabhindauko kana neukwatiwo kana nezvikwanisiro, nekuda kuti chishuwo changu ndikuda kuvakawo dumba kana rimwe chete, kuti uwanewo zvikwanisiro. Vavanenge vataura navo kuti vanokubatsira, zvinobva zvangopera, havazongokubate kuti tazodai kana kuti tadai, vanobva vazongonyarira kuti zi. Saka kungoraramawo, kungoti kungogara. Saka zvekupfeka unozvipiwa kupi? Chekudya unochipiwa kupi? Uyezve pari zvino uri kugara nani? Izvezvi ndiri kugara nasekuru, baba vamai, kunova ndiko kwandakakurira, vakandichengeta. Mudzimai wavo akashaika, tingangoti makore 10 adarika, akashaikawo abofu, saka ndo vari kugara navo, ndo vari kundibikira chikafuwo zvokudya. Kune hanzvadzi yangu inini akandisira ari kumazururandu, ndiye anotumirawo chikafu kuna sekuru. Zvekupfekawo, pandakauyawo kuno kuguta mumwedzi wandira, pane vanhu vakangondibatsirawo nezvekupfeka, ndozvandiri kupfeka nanhasi nekufuga. Ndo zvimwe zvekuti hapana, unotoshaya kuti unorarama sei, nekuda kuti hama chaidzo kana vandakaberekwa nawo hapana kana ari kukuda, neasina wausina kutadzira naye anongokuvenga. Sashime muzukuru, zvinopera mwana. Vakuru vanoti nhasi chiri kwemumwe, mangwana chinogona chiri kwako. Saka vanhu dai vasingambokuseki, vanhu dai vasingambokusiye, nekuti hauna kuzviita nekuda kwako, zvakangomuka zvakaitika kaizvi. Chishuwo changu chandiri kuda kuti dai ndawana zvikwanisiro zvekuvaka dumba, ndawana mapinda kumba kwacho kwandiri kugara, kwandiri kuchengeta. Bhindauko raunoita, unoita basa rei? Unozoshanda chii manje iwe usinga nai? Unoshanda sei? Rekuchengeta huku ndinokwanisa ndikawana, nekuda Kuchengeta huku? Hongu. Unochengeta sei? Pane munhu akati ukawana ndokwanisa kukuti te tichiita pamwe chete, ndichikubatsiridza. Saka kumba kwacho kwandiri kugara, vana sekuru hanzvadzi amai, mashoko ari kuwanda, ari kuwanda. Hanzi? Ipapa pakauya arange kutaura kuti mwedzi wambudzi gore rapera angoita mazuva mairi aripo. Vakutora mashoko ekutoti hatingati nyange ukanzwa waroora tingati tokuchengeta iwe tochengeta mukadzi wako hazviite. Sakuda kuti ndingasvike kupi ndingasvike mukushaika here ndisina kana mukadzi kuda ndikamuita ndiri pamba ipo vanototi hatikwanisi kuti agare panapa kuda kuti hatingati tokuchengeta tochengeta mukadzi wako. Saka zviri nani kuti ndikawana pekuraramira ndiri ndega zviri nani. Ndikanzi ndawana haranga anokwanisa kundibatsirawo patezvine zvatee tichiita. Mati makambenge mawana ndobva aenda. Akauya andi achida kutondiona ndokunge andinzwisisa ndobva aita mazuva mazuva mairi achindiona achindibatsirawo basa ndopakabva pabuda mashoko nana sekuru kuti hatingati tiri kuchengeta iwe tochengeta mukadzi wako. Handiti asi iye imimi naiye muchiri kunzwanana? Iko zvino hati akato nenhau yandachitaura kuti ukangoitawo mwedzi kana masvondo mairi matatu vanobva vango anogona kutongokuwekana nekuda kuti uri kumuchaira nhare mbozha mazuva ose ubva atongoti uri kundinetsa saka hatichatonzwanani. Okay. Saka mukazowana pamuri kuti pakatambanuka pamunozvivakira dumba renyu muchigara mega munezenge muchibatsirwa nani manje mamwe mabasa epamba? Ah, zvimwe ndinokwanisa kuita nekuda kuti kune kuchikoro kwandiri kuzvidzidzo kwandiri kuda kuzoti ndikawana anondibhadharira mari muno mumuguta ndokunodzidziswa vanhu vanorarama vasingaoni seni kuzvishandira kuzvicherera mvura kuzviwachira iko zvino ndino mvura yekutogeza kuwacha ndotochera ndega kumusha ikoko nekuwacha ndotowacha ndega mumba mangu ndototsvaira nekusuka. Alright. Saka munhu akati huyai mugare pamusha pangu muchipachengeta apa zvichida handizoziva hangu kuti pane pakasununguka here kuita kana huku dzamanga muchitaura idzi imi makasununguka? Hongu kana pasingorina zvipfuyo zvapo zvekuti zvekuti mombe chii ndokwanisa hongu. Unokwanisa. Alright. Nhamba dzenyu dzenhare chii? Nhamba dzangu dzenhare 0788 646 737. Dzokorera zvakare. 0788 646 737. Kana ndati apa mutaure kuitira kuti pane vari kuona program inei kana vachida kukubatsirai vanobva vakufonerai motaura. Hongu, asi chishuwo changu ndizvozvo zvekuti dai ndangokwanisa kuwana zvikwanisiro zvekuvaka dumba rimwe chete zvaro nekuda kuti nzvimbo iriko. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Zvishuviro zvenyu zvese ndosakati ndinotenda. Taurai nhamba dzenyu dzinotenda kuitira kuti pazvishuviro zvenyu kana munhu achizenga akufonana ndopamunoita se pamunotaura kuti ndinotenda. Ehe, nekuti mumwe anogona kunge asingakwanisi kuzadzikisa chishuviro chenyu asi paine zvimwe zvaanokwanisa kutotenda kubatsirai nazvo. Ehe, ndinotenda. Ah, waita basa. Kana naivo vachabatsira. Vanotendwa. Vanotendwa. Ini ndichaitawo pangu. Vamwe vari kunoita pani? Pavo nekuti ii mwana ari panguva yakaoma. Haisi mhosva yavo iyi. Asi dai akanga azvitora nenzira yatinotaura kuti kuti vakagadzirwa ndiwe mhani ukadzoregwa zviri nani. Zvino unonyatsoona kuti maoko ake akachena haana mhosva haana chii. Ah, mukuerekana munhu odai. Zvakaoma muzukuru. Chisingaperi chinoshura. Chokwadi. Zvichapera. Chokwadi. Zvinopera zvese izvozvo. Shinga uri munhu wemurume kufa kwemurume kudambuka uku. Ndizvozvo. Shinga wana. Chokwadi. Ini pangu ndapedza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.